4 January 2025. I'm back kunge msana ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe nenyaya dziri kuitika ma-updates manyama andinogara ndichuya ndakakubatirai. Kana uchiziva kuti iwewe unosupporta Advocate Nelson Chamisa kana kuti uri team Chamisa, ita kuti ahoyi iko zvinezvi right now in the comment section ndatouya ne something zviri kutaurika muma streets. So pane this guy anonzi Gabriel Chaipa. Unoziva kuti ZANU-PF kana itanga kushandisa vanhu ameno vanotanga vari kurasa njere. So ndosaka ndichigara ndakadedzera kuti kana uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF, kana uchinge watondiona, tanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane, because wona nyaya iri panapa zvinhu zviri kutaurwa nemufesu. Pane nyaya yakanetsa mazuva akadarika yekwaSmith versus ZANU-PF. Saka nyaya pari kunzi Nelson Chamisa and his followers don't care about fellow Zimbabweans, which close relatives who were killed by the Smith regime. They were very reckless and have no heart at all. The reason why I abandoned this shit opposition politics, they don't mind about national issues. Chinenge chinzi national issues ipapo kuti, for example, pari kuendwa ku-independence, unoona vanhu vakaroverera regalia munhu wese but iri independence yenyika. Dzimwe nyika hadzimbodaro. Only in Zimbabwe ndopononzi pari kucelebratewa independent, vanhu votanga kuti yoita kunge rally. Ndo zvinhu zvinenge zvichitaronzi this is not right. Kana chinhu chiri munzi pari kucelebratewa independence, pari kucelebratewa heroes, ngazvingoitwa because my national events ndo zvinhu zvine zvakurambwa nevanhu veopposition kuti no, isu hatingakwanise kuita zvinhu zvakaita sezvizvi. Saka these guys man ndipo vari kubuda vari kutanga kuti aiwa ava vana basa nezvinhu zvinoitika zvenyika yese. Pari chikompewo nyaya yaSmith kunzi hurumende yaSmith yaichimhanya zviri nani, iriko yegovernment yakatozosvika ikatadza, yeZANU-PF yakatadza kurana nyika. Ndo nyaya dzanga dzichikompewa nguva yese dzichingotaurika. Ini nezvangu andina ndakashaya kana chekukomenda pamusoro penyaya idzodzo, because obviously munozviziva ndikatanga kutotaura kuti ndinenge ndakarerekera side rip. But at the end of the day futi tikada kutanga kupa credit ku ingirikini yekwaSmith, tinenge taakuita kunge zvoni tiri kudisrespecta vanhu vakaenda kuhondo. Nditi tiri kutanga tupa kudisrespecta at the same time futi varipo vacho ivavo veZANU-PF hapana zvinozivikanwa in terms of economy, infrastructure, zvese ameno tingataura zvipi, currency chayo chayo hapana kana currency yekuti ingataura, because iko zvinhu zvanenge chingochema sanction this sanction that. Smith anga nawo ma sanction but ka economy kake anga akatoka balance zvinhu zvake akatoisa mugwara riripo. But sekutaura kwandazviita handisi kuda kuti ndisaidire nyaya yekwaSmith kana kuti chii. Tiri ipapo pane nyaya imwe iri kutenderedzwa nemuchinda weya anonzi Judah. I think itaane mazuva tichitaura nyaya iyo, vanhu vari chibudisa zvavanofunga pamusoro pe-that guy nezvinhu zvaanenge achitaura. Ndo pakatangira nyaya yacho. That's why ndaibatanidza nenyaya yekwaSmith. Pana maingonzi munhu wese ari kuti ari mupolitics iko zvinezvi kwaari rangobumbwa. But pane something a documentary riri kuuya about nyaya yeseyo yekunzi mabumbwa machinchi muchainzwa, and ndichasiya pandichasiya audio muchandiudzawo kuti munenge muchionawo sei. First audio ndichatraya kuiisa mobva matraya kunzwisisa kuti chii chakanyatsoitika panyaya iyoyo yekuti panenge pachizonzi uyu bumbwa iyi chinchichi, because vanhu vanonyatsotaura nhoroondo yemuZimbabwe takazovawana and tichavahosta pano. Don't worry, zvinhu zvese zvinenge zviri in control. Ndichamanyatsomeka plan kuti nyaya yacho ipere, tisarambe tichingodzoserana kumashure, ningi ibumbwa ningi chakati, which is not right. Nyika inoda kuti iende kumberi, but kuti inzi iende kumberi zvinhu zvabudirira ndonge vanhu vakabatana, kwete kuti separatana nenyaya yezvima-tribalistic issues. Because at the end of the day muchatanga kuti mabataura vakazodai mobva munongedzera munosara munani. At the end of the day munenge maakuita kunge muri kungoya patsanura vanhu. Ende chimwe chinhu chainetsa ndechekuti anga kutonongedzera futi Chamisa muNyasarandi, which is not right, because haungakwanise kunongedzera eZimbabwe munhu vaya ndo anonzi mazimba akakwana ubva munongedzera kuti muchakati. Zvinhu zvakadaro it's unacceptable. So ndakusiyirai muchiteerera maaudios ari panapa aya guys, munyatsoteerera makadzikama mozondiudzawo kuti muri kuionawo sei nyaya iyoyi. Ndoda kunzwa mafungiro enyu kunyanya. Kana uchingoone something to say, namba dzinenge dzichibuda pascreen ndidzo basa radzo. Unosendawo rako audio uchitaurawo mafungiro ako or anything chinenge chichiitika muZimbabwe. Hapana need kuti muswere muchiuya muchingoti ndepi chinchi. Kana uchingoonawo watobayirira namba watodzikwanisa kudzisa chaizvo ungosenda audio rako tobva tari accept. Nyaya yekutaurwa naJeff Judah iyoyi
akatodhakwa yakatorasika focus. Ichipi politics dzaanenge achingotaura nyaya iyoyi yekuti muzimbabwe munomu hamuna munhu ari original. Maimune mabushmen tumakwekwe tumadonere kupi tuchiri kune dzimwe nzvimbo dzakasarira muno mukwegwe ndo vanhu vanga vari muno muzimbabwe. Vese vatiri kutaura vese vakabva munyika dzakatenderedza zimbabwe. Vamwe vakabva neguruswa Tanzania, Tanganyika, vamwe vakabva neMozambique, vamwe vakabva neZambia, vamwe vakabva neSouth Africa during Bantu migration. Saka actually hapana munhu anoclaima kuti ndiye ari more Zimbabwe than the other muno muzimbabwe. Takangofanana tese tiri maforeigners takauya, just like South Africa. That's why Malema akazimubvunza kusema kuti how foreigners are foreigners in South Africa. All of us we came with nothing, takatopiwa madocuments like in other African can give a document to become South African. vajeff Judah kuti vajeff Judah vari kupinda nematribalism. Aini chandinoda kutaura ndechekuti Jeff Judah imbavha. Tikatarisa kumashure uku mune zvimwe zvimaorganization zvaakatomboita sort of zvimagroups zvekuti hanzi progressive, akatorera vanhu mari. Akaita futi imwe yanzi Men on Duty ikatorera vanhu mari. So far yakuuya futi imwe yanzi kwai With the People TV, apa uri kushedzera mari. Suni mari yangoita kuti mari yaita anobva anyarara otanga zvinyowani. Uye futi zvakare zvandinoda kuti titaure ndechekuti iye Jeff Judah yeye nhau iripo ndeyekuti vanhu vari kupusiswa zvakanyanya naiye nenyaya yekuti iye anoziva kuti akapuwa residence permit kuSouth Africa, then anoziva kuti you have got no opportunity of return home to Zimbabwe. Saka chakuitika ndechekuti vanhu vanonge vakudi vachada kutanga kumufollowa, but vari kuzvivharira. Kana iye ane nharo ngaite zvinoita ana Chamisa, zvinoita vamwe maopposition party, ngaaende andomira pamberi pevanhu ataure izvozvo zvaari kutaura izvozvo. Ngaandozvitaurira kuZimbabwe kwacho. Wai ichida kuzvitaurira munomu, ngaaende kuZimbabwe kwacho andozvitaura izvozvo. Kana ari pachokwadi ngaaende andozvitaurira ukoko kuZimbabwe ukoko. Zvanoita ari kungopusisa vanhu, kubata vanhu kumeso. Vanhu vose vogomufollowa vachimufollowa, then vapedza kubirwa mari naye. Akambotaura akati by December ndiri kundoita 1-on-1 nevana vaMunangagwa. December wacho wapfuura, tatamuna January werimwe gore. So far hapana chaitika. Akamboti demo shut down, akanyeba. Iye atori busy zvake kubasa, ichinyeba ndafamba ndatakuHarare, ndaakwakati ndaakwakati, chitumira tumavhidhiyo twedzimwe nzvimbo ichinyeba, ichiti uyu moto waitika kwakati, uyu moto waitika kwakati, zvese zviri zvekunyeba. Apa sofa ari kuti lukuzini kuMozambique vanhu vari kusofa ndiri kutozivana navo. Saka isuni vichitopedza ipapo vari kuuya kuzoitoita kuZimbabwe. Something wrong upstairs and something wrong upstairs. Vanhu vachazviona papaya kuti kana zviya tiri kutopusiswa. Ende zvakare nyika yako inyika yako, vamadiaspora, nyika yako inyika yako. Mukaita mess up nenyika yenyu muchitaura zvamunoda, zivai kuti muchadzoka. Ende kutaura hakuna zvakunosolva. Come to the ground and do something, then we can know that you are really leader. Otherwise ngori imbwa dzinongohukura pasina nezvezvinoita, ende ndimi imbwa dzinotohukura chete chete, hapana chinoita, hapana kana chamunongoita chinoita. Otherwise Chamisa is number 1, nekuti munhu anotomboita zvinooneka zvinobatika.
saka nekudaro ivo vana Lukuzeni vana Jeff Judah ivavo with his crew and all, ndingavati vanhu vemusango hapatorina nezvavo ende vapingo vanopinga, but pane vapengo vanonzi vakaudzwa hondo nomuzwere wepfungwa, but ivo urwere hwavo hakuna hondo, hakuna zvavangatoita zvine musoro. Chavanoita ngavazive zvavanoita ukoko, how their family can live, they survive. Kana vane maparents kuZimbabwe ngavavatumire mari vechitodya, vechimirira mazuva okufa. Otherwise hapana zvimwe zvizhinji zvavangatoita, kungowawata kungotsvaga mafollowers chete. Chinhu chandinoda kutaura, pane murume ari kutaura anozviti Jeff Judah. Vanhu vese vari mupolitics kwaari anotwa mabwidi mabumbwa here hameno zvaanotaura. Haisiyo nyaya yatiri kunyanya kurwira, nyaya yetribalism. Nyaya yatiri kurwira ndeyekungoti tiwane kusungunuka muZimbabwe. Kusununguka kuri muZimbabwe takasununguka tichitaura, asi pakuita hatina kusungunuka. Wai ndichiti hatina kusungunuka, tine mashoko mamwe atisingakwanisi kutaura kuZimbabwe, atinokwanisa kutaura tiri kunze. Tine zvatinoita kunze zvatisingakwanisi kuita kuZimbabwe. Saka Zimbabwe haisati yasungunuka, hondo ndo yakamira chete, asi udzvanyiriri huchiripo. Saka chandinoda kutaura kuna mudara Jeff Judah kuti mudara, muromo hauzarirwi nerwizi. Chiri kudiwa kuZimbabwe iaction, hakusi kudiwa kutaura. Unogona kutaura bhaibheri rese ukaripedza, asi kana pasina mabasa hapana chinoverengwa chaunenge waita. Chinhu chatiri kuda ndechekuti, chandiri kuramba chidzokorora, zvekuti uyu anobva kuMalawi, uyu anobva kuMozambique, uyu anobva kupi, haisi solution. Iye wacho anobva kuMalawi ari kutungamira sei? Anobva kuMozambique ari kutungamira sei vamwe? Takawanda muZimbabwe mwe hatisivemo, tiri vaenzi. Umwe mai ndeve kuZimbabwe, baba ndeve kuMalawi. Mai ndeve kuZimbabwe, baba ndeve kuZambia. Asi kana munhu akazvarirwa munyika iyoyo akakwanisa kuwana chitupa chekuti muZimbabwe ane kodzero yekutungamira. Chatisingangodi chete udzvanyiriri. Ziva kuti uri kutungamira vanhu vane brain dzakakwana. Ziva kuti uri kutungamirira vanhu vabva kumba vatosiyawo mhuri dzavo vanonzi vana baba kana kuti vanonzi vana mai. Saka matauriro atinoita kana tiri pane dzimwe hondo dzatotaura nemuromo, taakuzonobabvisa, taakuzodii. Varume kuState House hakuzi pano, hakusvikike nyore. Kuno munhu akazvarwa 1980 asati atombofura nepaState House nekutya. PaZBC chaibekwa patari ukangooneka uchipanongedzera paya unogona kutofira kuti unongedzera chii chako chawakaisa pano. Saka vachamisa vane mastage avanofamba nawo. Uyezve chamisa ndibaba vevana, ndibaba vemhuri. Mukada kuti abude musaga aite dzungu, tinomuverenga mubepa. Anofamba nestrategy yepolitics achiona kuti apa pari dangerous, apa pari kundisevha here. Nekuti ukafira vanhu mhuri yako inosara ichitambura. Unogona kuti ndifire vanhu kuvana vako. Saka anofamba achitarisa ane maguidelines ake kuziva kuti ndikakona kuleft kundofa, ndikafamba ndakadai handisviki. Saka muchiona dzimwe nguva achipota achiisa Mwari mukati. Tikatya Mwari, tikakudza Mwari, vanotichengeta, vanotibatsira, vanotizivisa zvakare zviri mberi. Zvineve mukati ngaasiye Mwari angoita zvepolitics chete, ajoine here kutukana kune kuchiita vanhu. VaJeff ipapo hapasi correct ipapo. Anotori nematip off anenge achitopuwa paya, famwe achifamba wakadai, usaende nerodhini asi shandisa iyi.
Saka muchiona zvinhu zvacho zvakati dzvanyirirei, plus opposition yemuZimbabwe havana weapon sezvakaita nyika dzakaita sana South Africa. Saka kana usina maweponi wakabata chamboko mumaoko, hauna zvaunokwanisa kuita, hauna chaunokwanisa kutungamira vanhu kuti takuda kunodai, kwete. Ukangoti ndoda kunostrika mangwana, unoona murodhi makazara vakomana vemushamhu dzavo vakapfeka madengu avo mumusoro, wovadiyo usina chinhu. Saka rodi yaari kufamba nayo, it's okay, anosvika, anononoka asi kusvika ake, asi achasvika. Saka haisi nyaya yekuti tinomutuka, kwaabva kure akahwina kasingaperi kana ruviri rutatu, asi vanoramba vakuru vacho kuti wahwina. Saka ngaangofamba murodhi yakapfava iyoyo, tisave nekumushoropodza. Zvemabumbwa nemabwidi izvo hazviso zvatiri kuchemera. Hatina kumbochema kuti Mugabe anga ari wekuMalawi kana kuti anga ari wekupi. Takachema utongi hwavo hwatisingadi, utongi husina kusungunuka. Toda kukorektana ipapa, hatidi hudzvanyiriri. Vana Smith zvavaitonga kuZimbabwe vavo ndeye muZimbabwe. MuZimbabwe mune varungu, akatonga wani kuZimbabwe. Asi hamuna mbokombureda, takangonyarara. Kana nyange ukaita munhu kupi, asi uchitonga zvinodiwa nevanhu, zvinofamba. Saka ngatisatuka naye, ngatisanyoromba naye. Chamisa kuti chamisa right parikufamba napo, ndo pesi yaanogona kufamba nayo. Haagoni kutaura chimwe chinhu asina kukudza Mwari, haagoni, ndo zvaatori. Saka tikamuti anyanya kuita soft, akada kuita hard, vanomuhadhina kudarika ipapo. Tipacherechedze ipapo kana tichitaura, tipacheredze kuti vanhu vakuru, tisasundudzire mwana muchoto isi tichisara kunze. Kana muda kuti tipinde moto, ngatipinde tese, titse tese, because mukada kumuisa mberi vanomupfudza vakomana vaya vaya. Saka ngatipatarise ipapo.